Ini ndakaroorwa nemurume anoita zvekudriver magonyeti. Asi murume wangu anondirwadzisa kusvika kwokupedzisira chaiko. Murume wangu haabviri muvanhukadzi. Hamenewo kuti mukadzi angamugutsa anenge akaita sei. Apa haana kuomera, unotonzwa achizviti isu tiri vana mukanya. Bebi taura zvaunoda ndikutengere. Apa anenge ari mavoice note kumagirlfriend ake. Murume wangu ane magirlfriends ekuti ari kutobhadharira vana vacho vamwe vacho vanotodzidza kuChristian Brothers College. Asi vedu vana vari kumusha. Munoziva vana vedu vanoenda kuchikoro nema oversize uniforms. Vana va truck driver. Apa anoshandira company inonzi Wilson's. Apa chinorwadza futi ndechekuti anoita zvemadhiri ekuba maloads. But ari kushandisa mari iyoyo kuvakira umwe mukadzi wake imba kuchitungwiza. But isu kana stand hatina. Ine hangu ndafunga kumuripotera. Because haasi kukwanisa kuona kuti mukana uyu wekuita madhiri pabasa. Anofanira kugadzirira future yevana vedu. Ndakachema vedu wee. Ndichiona receipt yekune imwe hardware yema tiles. Apa ainge atobatiswa kuenda kuchitungwiza. Pandakaroorwa ndaiva munhu aiva nemuviri asi maondero andaita. Ndava kutoita zvekutaka mapens chaiwo. Please I need assistance yekuti ndingabatsirikana sei. The main problem murume wangu anozvikudza zvekuti even ndikati mutaure naye munoswera matoblokwa. I really need help guys. Ndibatsireyo kuti ndoita sei.